President Advocate Nelson Chamisa, mutungamiriri main opposition munyika yeZimbabwe, auya achibatikana achiona dzimwe nyika dzakabudirira dzinoita sana Japan achiti aya missed opportunities. Nyika yeZimbabwe aiwa pafana kuitwa plan, we must change, this must end. Zambina mashoko abuda tokwana Nelson Chamisa muzara nhasi anyora pahendo pake kuti bo subscribe bo like otina on the bell icon. Ana achiposta a video efficient railway system yatirikuona bullet trains munyika yeJapan. Asi zvamuri kuona video onyo achiti efficient public transport. Bullet trains are a big thing. This is a train from Osaka to Tokyo in Japan. It really breaks my heart to see how missed opportunities and neglected advantages have cost us. Using public transport must be a pleasant and proud experience. Public transport must be safe, cheap, efficient, and so easy. Every time I travel to other countries, I appreciate how beautiful Zimbabwe is and the potential we have. We have all the ingredients for the success. We have everything we need to fly and flourish except leadership. #New Dawn. #for everyone. Mashoko anayatokona Nelson Chamisa muzora nhasi makusini anaya achiposta chipesi panotravela. Noona nyika yeZimbabwe tine zvikwanisiro zvakanyatso kuwandisa gold maresources emunyika medu zvinoita kuti kana kanyatso kuutilizwa zvakanaka tinosvika pane Japan apo. Asi ari kuti chashota leadership ndo yakadhakwa yotokanganisa zvese. Tudze mafukiro enyu muti kudi pamusoro mashoko aNelson Chamisa tine comment section medu. Subscribe kulike chinotina on the page.